Charity Chinembiri tinotenda nekuvepo kwevanobatsira nekuti dambudziko ratanga tinaro munharaunda munomu musingawaniki kana rubatsiro rwakaita serwuru. Tatichiwana mvura kunzvimbo dzine nharaunda iri kure sekumapani, tatisingazivi kuti kurima kunorimwa padunhu pakaita sepanapa. Tatine magadheni edu, asi kumagadheni ikoko ari kurwizi ndokwataipererwa nemvura. Toita yokuchera kana yapera nguva dzechirimo dzinedzi, toita dzekufukura mujecha kuti tiwane mvura inozotikwanisira kuti tirime kana mibhedha mishoma shoma yemuriwo. Saka dambudziko iroro raitibata zvakanyanya. Saka chunhu ichi chakazoya munharaunda medu, taita mubatanidzwa wemadzimai iwoyu tichizobatsirwa neCommunity Water Alliance kuti vatitirewo bhoho rine neirrigation yakaita seinoyi. Chunhu ichi chakatifadza nekuti chakatibvisa pane chimwe chinhano chichitiisa pane chimwe chinhano. Saka kuwanikwa kwemvura munharaunda kunobatsira vazhinji. Saka tine shuviro yokuti iyoyi mvura iyi maitikiro ayo ayakaita pachidunhu chino ichi chiite panzvimbo dzakasiyana siyana mudunhu redu, kuti vanhu vese vaone kusimukira, kunyanya kumadzimai ndiwo ane dambudziko iroro rokuti vanosangana nematambudziko. Vana baba kashoma kungozoda sadza vakagara. Saka vana mai tine dambudziko iroro rekuti tibatsirike. Saka kubatsirika uku tine shuviro kuti munhu wese apinde pakubatsirika, uye mvura iwanikwe panzvimbo dzose dzakasiyana siyana mudunhu redu. Izvozvo zvingafadze kunyangwe nedunhu redu, kunyangwe nemasabhuku edu mazhinji, kunyangwe naishe wedu. Saka zvinotifadza, chinhu chandinongotenda nacho. Ini nditowo Margaret Jonathan, ndinogara muBhoera, ndiri Women Farmers Cooperative, ndogara muno muBhoera. Chatakatanga kuita tisati neproject, taitambudzika munomu, tiri varombo vakadzikira zvisingaiti, tichitonetseka, tichitoshaya mari yechikoro yevana, nyangwe mari yekudya, chikafu chekudya tainetseka nacho, tasingawane chikafu chekudya. Saka patakazofunga tiri vakadzi, takaungana tiri vakadzi, takafunga zana takati tingaite sei. Ndopatakatanga kuitawo project yedu iyi, takatangawo kusumukirawo, takatangawo kurima madomasi. Saka matambudziko ataiwana pakutengesa madomasi, taiti takaenda kuMbare tairohwa pasi petsoka, taibhadhara $500 US kumba todzoka tisina chunhu. Mota cheche hatina, tanga tisina iri kutakurisa madomasi. Taitambura kuti tiwane zvinhu zvokuisa. Kana tichifamba mulokari taitotsiga mabhaketi, kutsiga bhaketi rakazara madomasi, totsiga tonotengesa madomasi kuti tiwane cheuviri. Nechimwe chakatibatsira, takakwanisawo kuti tiendese vana kuchikoro. Vana vedu takakwanisa kuendesa kuchikoro, tichivabhadharira school fees. Kana nanhasi zvezvi vana vedu havasitombodzinga, tikuvabhadharira chikoro. Matambudziko emvura, taichera zvisipiti, kuchera nemaoko, pobuda mvura ine tsvina, tononwa mvura iyayi. Takanwa mvura iyayi tikonzeresa korera. Kunto nevanhu vakawanda vakarwara nekorera, vakarwara nekorera, takaenda navo kuzvipatara. Taingobatwa kunzi korera munharaunda wemenyu mune tsvina. Taifamba 5 kilometers kunotsvaga mvura, kunochera mvura. Dzimwe nguva mwanasikana abva kuchikoro usiku kuBhoera kusekendari wouya, isusu pamwe taiti kuno kubasa, wosvika kumba muona mba hamuna mvura. Mwana iye otakura futi bhaketi, uya usiku nama8 kana kuma9 kunochera mvura. Rimwe dambudziko rakatibata kunyanyisisa remvura ndo rakanyanya kuti koshera munomu. Takatanga tichirima kumagadheni, taingoita tumhomba 2 kana 4, tasingakwanisi kana kuendesa kumarket nekuti mvura yainetsa. Taitoita zvemufuka. Ndonzi Anesu Mutongi. Tinofara zvikuru nekuva nemvura yatinayo pano. Matenga atakaisiwa neWater Alliance. Tanga tine dambudziko remvura rakanyanyisa munharaunda ino. Tanga tichichera mvura pachisipiti. Mvura iyoyo yanga yakawandirwa
ichiti vanhu vemucommunity vose nevepachikoro waitomuka kuma3 kuenda kunorindirira mvura, ende dzimwe nguva uchiti kana ukarara ukazoenda kuna4 unotowana mvura iyoyo yatopera, woswera wakagara uripo kuti mvura imwe ichadzinira wozochera kana kuti kuma3. Saka tinoona kuti riri dambudziko rakanyanyisa muno munharaunda medu, asi taisirwa mvura pano takaona zvakatibetsera zvakanyanya tichikwanisa kuuyawo tichipuhwa mvura. Saka tinoda kutenda nerubatsiro rwakabva kuWater Alliance. Rumwe rubatsiro ndorwatinoda kuti vagoramba vachitibetsera nyangwe pazvinenge zvafa, vauye vachitigadzirira, nekuti kana bhoho irori rafa tinodzokera futi padambudziko rataatinaro. Saka tinotenda zvikuru nekubatsirwa kwatakaita. Maita henyu. Zita rangu ndonzi Adlife Mudzingo. Saka isu taona dambudziko kuburikidza nemameetings angaitwa kunzvimbo ino. Takawana rubatsiro kubva kuAgent Action Fund Africa kuti tironge hurukuro dzinosanganisira makanselas enzvimbo, dzinosanganisira masabhuku enzvimbo nemadzimai anogara munzvimbo ino maringe nedambudziko renyaya dzemvura. Saka paitwa hurukuro, pahurukuro idzodzo dzekuti pawanikwe mvura ibatsire even padambudziko rekolera ranga riripo, nedambudziko rekuti vanga vachirelaya nemvura yemudenga pakurima kwavo, asi mvura iyi yanga isingachawanikwi. Nzvimbo ino yeBhoera inzvimbo inozikanwa nenyaya yemaperennial droughts. Saka tapuwa rubatsiro irworwo, takauya kuno tikaita hurukuro, tikabatanidza mastakeholders akasiyana siyana, tikaita hurukuro. Muhurukuro idzodzo ndo makabuditsa kuti tiite chirongwa chemapiped water schemes. Mapiped water schemes chiri chirongwa chekuti titore mvura pasi tichishandisa clean forms of energy, solar energy, to abstract water from the ground, and then have taps distributed within households where the local communities can access water, clean potable water, as a human right that is enshrined on Section 77A of the Constitution of Zimbabwe. So we had support from Agent Africa Fund to convene meetings, and the resolutions were made. After the resolutions were made, we then approached other partners that include the French Embassy for infrastructure support. We then installed these infrastructure support, and then have taps that are installed at household level to support access to water for communities. And beyond that, we also installed drip irrigation system with block systems, and started creating ISALs, which have led to Boera Women Farmers Cooperative, which has been registered so far as a legal institution in line with the laws of the country, to then allow women farmers to tap into groundwater resources and support drip irrigation, which then allow them to practice agriculture throughout the year, as compared to seasonal rain-fed agriculture, which was erratic because of changing and varying climatic patterns. So this support focused on horticulture production, and they could take farm produce to the market, where we had done some linkages for them to then support their livelihoods interventions. So the support, basically, like I've said, came from different partners, but the first port of call in terms of support came from Agent Action Fund to convene meetings and trainings that would allow them to operate the system. So this is the kind of support that we offered as an institution. So the bore is here. So like I've said, you are tapping into groundwater resources. So the drilling has been done here. It's a 100 meters borehole with a 3 horsepower pump.
that is installed down there. So that pump is powered by clean forms of energy. We use solar energy to power. The distance between the bore and the solar panels is critical because we need to reduce frictional loss on energy. And the tilting, kurereka kwema solar panels is also critical. My solar panels, when you're in the southern hemisphere, they face north. That's the first principle. So these solar panels are facing the northern side. That then allows them to take much energy, which will power abstraction. Then this is the control box where the local community does the on and off, right? And then the powering then directs the water into 2 by 10,000 water storage tanks. So per day they can be filled twice. That means they can harvest 40,000 liters per day. And from there it goes to the taps. Some of it goes to the field for irrigation. So that's how the system works.